Worldwide Zwesa TV presents Best Zim Dance Hall Battle. Iwe uripude ipamno iwe takanti pano umarajo dere sungano iwe ndakupanga mazano itachizwa Kase vai man, lokukaira kutanga sopanda rema, takanyuwa yachida kutamgonya, wachida kutitanga bana. iwe takavira kudhara nemarasta kwete tumarasta usanyembera kuita chako chirasta iwe ndokufananidza nemapasta ini nitazo patovhura mazichata Unonyepa iwe rasta katanga nechitoko, rinozokura ukahombe iwe ndao, uchitangotanga chimboko. iwe ngati tumarasta tudoko chinowanika kuzvimoko kwete kati isusu vana techiframe vaninana dato patintini vanhu vakoko Ini marasta makuru muwanike, tiuzei mosvike pindi, miwatonaka munowanika mumepi. mukomatafira kuna here mumwe ari nani nekuti ini frenini nenge kunani aiwa mangoma ndinoaainani nekatekapakutinebonga ndazokushota wemekandisa redi saka ndoka ndadinimedoalang vaudzinotagama sense iwe common sense ndotenda kuna tenzi ndofamba nemapenzi chafin chinofugama kuna mata kuna mwandi kumusoro iwe katapa nezvikotoro hazvina basa iwe vakura musoro pauze kuti paya vakandipa chikata paya ndakatanga kumupata-pata ipapo ndakakuraibalata handina kuratidza kuti ndinomupata vakachinga ndikanzi muku wine president ndakazoita kunge chivatinent ndakamutsikirira kuna pavement ndikanzi ive semusemu ndikatifuiteti vese vatisi kutoriba panika matiti iwe ndiri manditi izvaute saupenyu akunda nemahara chese chaunonda iwe tanga vabhadhara zvakugara ndichikanga vaya musikinakirozvisati zvabhadhara ine mudari rikokanandiratizinokunemasisisaikati Tisha, why I say, are you ready? papanondonoyo ndiwasuwaizya panonondiwasu pavanondiona voti wasu nekahembe kuti pesu handituri befu ndinoda kushonga kutova shefu pavanondiona vari kuti wasu vandiona nekahembe kuti pesu handina nguva yekutura befu ndinoda kushanda kutova shefu telemise makorokoto vakandative vati vanoda hondo gonza dhume vakuru vetambo ndinatapinda sina tiri kuronza tambo ndiri kudambira kuda kumutira ipekandiasvika ndakasika tafi aiwa ndodanezanyika kana kuitekendesa waitira so ndikati iya nyoturo matsaga anyimbo peri peturo ini ndini ndine mnanduro rundosvega saka mbunamato wangu ndewekuti marikomborera iyo mageto yuti ndikazvitarisa kureva tabva futi tichigara kurarira kadzi nemaputi iweketoyuti otokoka futi upenyu hwakaoma kudarika maputi paya musha futi ndichidoneka madhikomu namwana nemhandigumirei ipapo ndingatotangira ipapo mageto yuti ngoma kuno ndiri kudonheka dhikomu handitozi zvinhu zvomu original patanifanika zvika pamusoro kukura kudai chanoda kutenda mai mari vekudenga makorevetserai maindo kudai kuti yanudai sovise ndikati you enemy when you put up in a street face to kill baby everyone in face no one baby carry one yawa things day to day awana nemsaka pesa imabori mango mandrishi dafunge bori ona ndiri kujambisa chitori ora sangwenyaka vakanenge matete kusangwenya zvemagita vakanidhoma ndinokwenya ngaiti tafi vatizapenya nonausiakata vachitamba kongonda kusetipa vakanga vandichipa havana kuziva ndinofamba namalubha eudzapapaga vatadzanituba kwenzanipela chakatemomeka